Maita basa mashemarienzi. Ita. Uchiuchira. Uchiuchira. Nekutitengera. Shangu dzekwabhata. Neuniform. Nemashokisi. Neheti. Nejuzi. So majuzi anodi. Kandi wabuda mambofa apa izvozvi baba uchinda manyika kuti undotenga yeke wambotenga iko inontora zvawatenga tione zvokwadi waona $3 ino nhasi wabva mu$6 ukamina $3 wadzira ukwenye ikwewe anodza nezvewo bululu komazina akaendepi aripo onda kubva here mazina yaanobvande kutangai. Saka umurumu mwanenge ane machira mangani? Mune machira 2 ne 1 rekuwadza. 1 rekuwadza 2 kufuka. Chimukona choda fashani. Tenga nemasokisi. One bhande. Zvakanakisa. Newachi zvinowatenga pingi. Wafarira pingi? Unofarira pingi. Ndozoona dzanziripo. Ukati gandikozopota ndichiona time. Manje apa ndeyeplastic yekirai. Ichakasira kudambuka asi yakanaka. Nguva yekuchikoro. Upa unomuka ino inosita alarm iri. Alarm ndiyo yakanaka chaiwe. Unongozoita na 3 o'clock dzako kana ndoda kugurira nepakati apo. Mapere zvimutomuro sana munoti koyo unoendepi ndiri kubva kwakati we unoendepi saka iyi Bob Marley izi watengei ngada zvinoendera kuti kuisa mabhuku ebhurukwa kuchikoro hauna bhandi iwe ngosina bhandi pa inoirira rina kunyanya kuti bhairi wiki. Excuse me. Aya masokisi echiya. Mupfeka maengu here? Kutongopfeka mamwe acho anodiwa acho anoita. Mupfeka grey. Angashita mari? 50 cents. Rinodiwa $1. Then saka $1 rako rakasingazokwani. Ndobva wachirega ndidzike ndine pa 50 cents. Ndiwanewo shokisi. Saka ngopfekeko. Ndachipfeka mamwe ariko kumba kwasuta dambuka mberi. Vanenge vachiti vanozokonyiwa kuchengeta avasei ivo vana murume wachanda kuchiredzi. Vanhu kana muchiziva kunonzi kunzimbe muchanyatsa kurwisa kuti kunzimbe kunoshandwa sei. Number 1. Number 2, vamwe vanzi dai vakavatora vakabva navo kuno vakaenda navo kuchiredzi. Unochigara mukombo pamwe muka 1 room nevangu vanhu vakawanda kuti vamwe vana vachindokwana vese vakadai zvogona kuzonetsa. Ndona ini ndikufunga kuti ndosaka makaita decision yekudzoka iri kuno. The other thing kunzimbe kwachoni handichanza anguzva kuti vanobhadhakwa sei asi hazvina kunyatsa kumira kwazvo according to mawanda ndaimboita ndiri kokoko imbotsana kudai kuchiredzuko vanogara varwane asi kuti uzogara nevana vakura kudai muimba 1 hazviiti. Ndosaka ndakasarudza kuya kuzogara mari vanopuwa yemufoni ekokeshi. Saka ekokeshi munongoziva kuti kezvino kana iri 2 liters yemafuta unogona kunzi senda 700. Saka kuti uzoti ekokeshi iyoyo kunoenenge ichidiwawo kuti uzotenga zvinanasipo nini ikoko vanenge vachida kutengawo zvokuti vadlewo yose haizokwaniwo. Saka inongozosevhawo kuti mupe tikatiwo imwe shoma imwe hatongoita hafu kungoti imwewo kuno imwewo ikoko zvavanenge vatengawo ikoko kana kuti vakasarawo nekota ikoko indotorawo imwe ndozoshandisawo kunowo. Sezvose izvo gore rino kwakatsva kudai panenge pasina sadza panenge vaida kutengwa sadza izvo zvokuti vo vanenge vasinawo zvokupfekawo nengoida kuti vose zvimaketi chauyawo manyawo ndonungawo vovatengerawo plus chikafu nembuva vanenge vachida mbuva kuti vazoenda kuchikoro mamedhemu ari kuchikoro vanoti hakuna mwana unoya asina mbuva semaECD andoti ipai vana mbuva nekuti vanozokumbira mbuva dzevamwe kuchikoro. Saka ndozvene ndichitosevhawo neyo ekokeshi asi munongoziva kuti ekokeshi kungotatamura.
saka vanenge saka murume wenyu ndiye anenge achitata zvoekukeshwa kudai handiti be phone number I think tomboshandisa zvandikuta through me nekutozoitwa imi confusion nekuda kumwana wangu nemhaka yekuti tichiri ipapo vanhu vapakati ndoda kuadopta yekera uyu inonzi ndironi ngauye kushe kwenyika kunamibhia nevamwe kana kuti kughana kana kuti kupi ngaubve ikoko kumamisha aende kana kuti kuchirungu ndoda kuti tipa adrese ipapo pekuti vanhu vazhinji vanenge vachiti dai abva kumamisha dai adai. Number 1 vanhu ava ndakavapuwa nechikoro totangira ipapo. Number 2 ndakauya tikabhuka appointment. Number 3 handina musi wandikamboti Ronald ngaayambogara kwenda nditi makambozvinzwawo handina kana kumbozomupromisa kuti ndoda kutora kugoisenda kwakati ndakambode nemiwo munofungwa tichikwanzore ndechei izvo pamwe mune mangongati hazviiti kuti mwana abve panani pana mai vake vanga vachiti muri 100% correct nemhaka yekuti mwana uyu takamuona ari panapa namai vake ava ini handini ani unhai munhu achiti iwe Ronald tibvapo uye kumba kwenda hazviiti. Number 2 ndona sekuti obviously inezimachi Ronald ari mwana anodika in general hazviiti kuti tigonomuisa kana kuti kune rimwe guta kuona kwangu ini kune rimwe guta honzi kune rimwe guta riya ndiye ngaagare ikoko ko Ronald akagora kaona chinomuona ikoko moziva here kuti zvinoitika ndezvekuti imi hamuindi kune munhu iye munouya kwandiri monditi sister imi Sheroni makauya pane mukatita mainterview mapedza mwana wakanzi ngauya agare uku kati asi zvino ari kugara ari koko kati woshayika ari koko zvinhu zvakawanda zvinoitika handiti saka handizodi kuti pange pane situation yakadero isusu ngatichiregai Ronald achikura munhu wokuti toda kuti aramba ane shungu dzake idzodzo dzaanadzo zvizvi uye ngasange tichimupa shock of life yokuti zvinhu zvangoona kana zvapidiguka ipapo handiti kapo saka ndichafamba nemi stage by stage ndini ndakazvipira ndakambokudza kuti ndapona ndikucheka iwo saka nekuda kwaizvozvo ina hangu ndakazvimirira ndona sekuti kungoti apedze chikoro chake achigara nemi zvinhu zvakanaka uyezve kuti Ronald moziva kuti azobva panapa panotoda Matare Matare akatowandisa ende vanhu vagozobvunza nekuda kwei mwana mototorera mwana zvakafamba sei saka zvinhu zvekuti zvinotofanira kuzviconsider especially culturally ndosaka pepa tizosiyana sabhuku anachi vosabhuku vangu kuti mwana waigara pana vava saka mwana makamisepi hazvizodi kudero Ronald hatichikurambidza kuti vamwe vagozoenda kutauni mangwana pesa chikoro cheshungu uverenge upasi handika kana wadera uzivira mangwana uzivira mangwana ndozvandongokukurudzira iwe ita shungu kana tikaonawo nzvimbo pagwindingwi zvikafamba zvakanaka tinototi uye ipapapa vanhu vazhinji vari kuti vanokubhadhara zvako usingachapushi mabhara iwe vandu wabuda mbovha apa izvozvi ipapa uchiinda manyika kuti undotenga yeke wambotengeiko inonotora zvawatenga tioni zvokwadi waona $3 ino nhasi wabva mu$6 ukambinda mu$3 wadzira ukwenye ikwewe anonzani zvewo bulele bululu ko mazina akaendepi aripo onda kubva here mazina anobva ndekutanga saka murumu vanenge vane machira mangani mune machira 2 ne 1 rekuwadza vanokwadza maviri ekufunga chimukona choda fashani tenga nemasokisi nebhande zvakanakisa neiwachi zvino watenga pingi wafarira pingi ufarira pingi ndozoona dzanziripo ukati gandikozopota ndichiona time manje apa ndeeleke ndeyeplastiki yekirai ichakasira kudambuka asi yakanaka nguva yekuchikoro wapaunomuka ino inosita alamu here alamu ndo yakanaka chaiwe unongozoita na 3 o'clock dzako kana ndoda kugurira nepakati apo ani mapere zvemutomurosana munoti koyo unoindepi ndiri kubva kwakati wo unoindepi saka iyi Bob Marley izii watengeiri
izarisa mari wangada zvinoitira kuti ugosava bhuku ebhurukwana kuchikoro hauna bhandi wanga usina bhandi pa inoiri hazina kunyanya kuti bhairi wiki excuse me aya masokisi ichiya mupfeka maengu here iwe kutongopfeka mamwe acho anodiwa acho amupfeka grey angachita mari 50 cents rinodiwa rarichadhola ndisaka dhola rako ranga risikazokwani ndobva wachereka ndidzike ndine pa50 cents ndiwanewo shokisi saka wangondipopfekewo ndachipfeka mamwe aripo kumba kwasuti adamuka mberi ko iyi ndeyekuzodizuva ndakumwa ndeyekuzvikoro zve fashion auti unotoda uti saka ichi ndechemari ichi ichidhola saka $2 $50 $50 dhola ichi ichi mari ichidhora ichi 50 saka wazowana $3.50 kudai imwe 50 cents watenga nzima yozoita omwo yameno ikoko sechikomana chongwavha choga chine zvimasensi padivi in advance saka muni munowatengerei right ndenda pane imwe nhau yekuti iwo hanzi gore rapera ndakabvunzana kuti vanaanzani babhesi kuti gore rapera wakanga wadipa zvikwerechi because ndada kuti tizvikavhe kana zvazviripo zvikanzi gore rapera waibhadhara mpicha akawana 600 pound uya wosubmita kana 300 pound uya submita nditi zvikanzi kuti chiti utsanangurira ndiwo unoziva nyaya yako oro ndati ndikawana mari shoma yandienda wana iyo ndondobhadhara chikoro kuita kuti ndirambe nchinda mberi gore rapera zvipo mwana nekuti vakatanzwa wakazopesa gore rino then headmaster vako nadeputy ndakavaona zvakare ndavaona zvakare nhasi headmaster ndikati vati uyu mukomana wakanzi hapana zvikanzi vachidarirei headmaster vakati vaifanira kumupa nzvimbo mhani ngaasadero ndichagozonzwa tota ndikati aiwa hazvinedzi headmaster ini ndichauya ndauya ndichakutorai ndakutorai ndoinda nemi pagwindingwe ndaenda nemi pagwindingwe motaurirana maheadmaster to headmaster ndapedza kuda ndonokudzoserai ndo zvandavaita handisi kuti ndichavakwanisa kuvakweva here kubva muofisi nokuti zvokwada ndikurivaya nhema indo zvavakandiudza headmaster saka dai vava tikwanisa kungotiudza kuti next time unokwanisa kuuya ka tapuwa garanti iyoyo kuti hachokwadi zvaitiitira kuti tifane kutsvaka zvimwe zvinhu moona manje zvinhu zvinodanga zvichari hoti kudai asi kuda kana vakataurana variwo kuda headmaster to headmaster nditi vakaoma musoro ndakavaona zvokwadi ndakavaona kuti heda mwana uyu unoiwana kuti hana yangu iri pa50% izvo zvekuti vanogona kungomudza kuti pakazara seniboka vakangoti pakazara motozviona next term iya ndikati tine percentage ipi 0 to 50% probability yekuti mwana uchaona nzvimbo kuti vatisazokuita mahopes ipo motizotinyima zvikanzi maybe haya because vamwe vanogona ndobva kutanga bata foni yavo headmaster saka ina handisati ndaziva kuti uchaiwana here nzvimbo ndambata ashwandi haisi secret haisi nhema ndoshuwa ndo zvavakaita saka ndadero zvikanzi mawisi saka ndikati ndazvihwisa hangu saka dada ngogara tangoziva kuti at least nyangwe ndikatsvaga term inyoka opinda munext term iye chiziva kuti nzvimbo anaye pagwindingwe saka kana vakaita vamwe talks to headmaster to headmaster zvogona kutibatsira zvakare nditi saka izvozvizvi ndakuda kumbodzika kwatatiri uko hino handisi kuti foni yangu ndogona kumboti umanya kutora foni yangu tionoti paya pandika live stream yekuti hapaitiki live stream mumbotaura nemashemaridza notenda pane zvamatitira mashemaridzi tinotenda mwari vawedzere pamabvisa varambe vachiropafadza notenda amen taura tizwini ikoko Tinotenda mashemaridzi wedzere pamabvisa tinotenda mashemaridzi nezvinhu zvamatipa tinotenda nejuzi rechando riri kuchikoro tinotenda mwari wawedzere pamabvisa chiti amen ichitaura titaura kuti maita basa mashemaridzi tinotenda nezvamati ropavadza nazvo mwari vawedzere pamabvisa ndozvese guys chakubata zvakare pasvikamu chinotevera bye bye.